Pane confession yamakaverenga nesuro yamukoma John vari kuno ku UK. Ndakaseka kuseka, ndainge ndichimuseka John uye zvekare ndichizviseka. Yambiro yangu kana kuri kunzi unenge uri murume ari kuZimbabwe, kuSouth Africa, ungava uri kwaunenge uri iwe the breadwinner, usati wauya kuno kumhiri kwemakungwa, tanga wambodzamisa pfungwa dzako. Varume inini kuno kundazotanda botso namai vangu vachiri vapenyu, ndisina kana chandakambovatadzira kana kuvakanganisira kutandiswa botso nemukadzi. Nekuti patakange tichiri kuZimbabwe, dambudziko rakaitika nderekudai, ndakange ndichimboshanda kuzimura, saka ndaiwanzokudhila nevakadzi vaya vamunoziva vanowanzokumhanya Joburg, Botswana vachienda vachinonohodha. Saka nekufamba kwenguva ndakazotanga kuitawo zvemagirlfriends, zvinhu zvandakange ndisingatombodi. Unoti uchatanga uchabatiswa zvinhu nemunhu anenge asina kana mari yakawanda yaanenge achimbokupa apa ari munhukadzi. Saka nekufamba kwenguva unozongogumisidzirawo wakumbirawo makumbo. Ndo kutanga kwandakaita nevamwe amai vaigara muBeitbridge, handingatauri hangu zita ravo. Akange ari mukadzi ainge aine chimiro chainge chakanaka. Mukadzi iyeye mukoma aidiwa nevarume vakawanda, saka aingonditi bhudhi nekuti takange tichiyera mutupo umwe chete, asi akange ari mundevele zvake. Saka takati tava kushandidzana mazuva ekutanga, aitombondipa mari, aikwanisa kundifonera iye ari muJoburg. Aibva ati kwandiri, Kane, not my real name. Ndine zvinhu zvangu zvandabatisa patrack rakati, obva atondipa neregistration number, obva atondipa nemafone numbers adriver. Ndotogara ndatomugadzirira mapapers ake, zvinhu zvake taizvibuditsa very smart, zvekuti kana muroad zvaingoonekwa kuti zvinhu zvine mapepa azvo. Saka ndakazoona kuti pano ndiri kungoshandisiwa, because akange asingachandibhadhari mari yainge yakawanda. Saka ndainge ndava kupota ndichimuignore. Ndakazosvika pakumukumbira ndikati, iwe kana kuri kunzi haudi kubhadhara, semunhukadzi unofanira kuti uchingozvifungirawo kuti ungabhadhara nei. Ndopa akazondiinvita kumba kwake, ndokubva ndaenda kumba kwake. Ndakanosvika tikaita zvatakaita ikoko. After tabva mukurara tose, akange ava kungopota achindifonera, kunyange ari kuHarare, ainge aine mashops ake hembe muHarare. Obva nditi, Daddy, pane zvinhu zviri kufanira kuti zvinge zvichicrossa border, saka make sure kuti munenge muri around. Ndaiti kunyange ndiri off duty, but ndaitoenda muborder kuti ndige ndichizongoyambutsa zvinhu zvake chete. Zvinozoitika manje kana kuri kunzi ukatanga kuita magirlfriends pabasa, magirlfriends iwawo anenge achikudira madhiri awo aunenge uchiita nawo, because munhukadzi akangwara. Saipapo ndakatanga ndichiti ndiri kubatsira hanzvadzi yangu, tinoyera mutupo umwe chete, but nyaya yakazogumisidzira yava pakuti iwe handiti uri mushona neni ndiri mundevele, saka hatina ukama zvekutodaro, ngatidanane. But munhu ainge achitondishandisa ndichitokurosesa zvimwe zvinhu zvaitopisa, kutokurosesa motikari inenge ichitozivikanwa kuti inenge yakazara kana nemadrugs, ndichiitirawo kuti ndige ndichidiwa. Saka kana uchiita madhiri pabasa paya, kuri kunzi unenge uine girlfriend raunenge uchibatsira futi kuyambutsa zvinhu, unogumisidzira wava kuyambutsira hama dzake, anenge atanga business iri hama yake, shamwari dzake. Paunenge uchifanira kuti unge uchiita mari, you would find out kuti dzimwe nguva ndini ndaizotopedzisira ndatobuda $100, mamwe andinenge ndawana kubva mune mamwe madhiri. Saka imari idzo dzandinenge ndava kuzopa vamwe avo vandakange ndichishanda navo. Saka vamwe vangu vaiti vachivaka dzimba dzakanaka mumasvingo, vana Gweru, Harare yacho, vachitenga mastand, kutenga motikari dzinodhura, vachiendesa vana vavo kuma-first A schools. Yangu mhuri ndakange ndisingakwanisi kuti ndinge ndichinyatsokuipa upenyu hwakanaka, because ndakange ndava munhu ainge aine vakadzi vakawanda vaaifambidzana navo panguva imwe chete. Mari yemadhiri kana usina magirlfriends inokwana zvekuti in 1 year upenyu hwako hunenge hwatochinja, zvekuti kana vamwe vanhu vanotadza kana kukuziva. But kana kuri kunzi unenge uine magirlfriends, 1 year inosvika pakupera usina kana sent raunenge wamboseva. Chandaigona kungoita kuzongotengawo motikari kuti ndige ndichizivikanwa kunzi ndinoshanda. Vakadzi vakandipukuta. Mudzimai wangu uyo ari
kutandisa botso kunoku kuUK akasvika pakuzviziva, but ndaimutarisira pasi. Handaimbofungidzira kuti ainge achazoita rimwe basa kunze kwebasa reteaching raainge achiita. Saka iyewo aitonyingirira, because ndaiti kana ndikamuudza kuti ini nezvako handichadi, aingochema ubva ati it's okay, ndichagarira zvangu vana vangu. Marriage yedu yaiva marriage yekuti mudzimai ndakange ndisingachadi, ndainakirwa nevakadzi vekunze. Ndiye mukadzi wekunze unyatsokunzwa kuti zvinenge zviri bho, zvose zvinenge zviri bho, wemumba anenge achitokuirritata. Saka iye akange ava kungogarira vana vake chete. Ndo yandiri kuitwa kunoku. Anongonditi ngatigare shamwari, ngatigarire vana vedu, so that vana ava vange vachizokura vabereki vavo vari pamwe chete. Hatidi kuti vana vedu vange vachizokura umwe mubereki ari kwake umwe ari kwake, chingoshingerera. Mukomana ndaifungidzira kuti vamwe varume vari kunoku kuUK vanozongogumisidzira vazoti I'm just going to do it for my kids, vakapusa. But kana wava musituation uri muenvironment yacho, kana pekutangira unopashaya, it is very hard. Vamwe vanhu vanogona kuti kounodi kungosiya wotsvaka basa somewhere. Kana waupgrade mukadzi, so sezvandakazoita pana madam. Ndakati pana madam ndava kuona kuti kubasa kwainge kwava kupisa. Chandisina kukwanisa kufunga ndechekuti madam madhiri ose andainge ndakavaitira, ndichiita zvekuhura, dzimwe nguva ndichitombobuda kuma-outings nevanhukadzi vozotozvinzwa kuti murume wako pane mapictures atakasangana nawo anoratidza kuti ari kuDubai. KuDubai ikoko ndinenge ndatoenda negirlfriend. Saka handina kumbozviisa mupfungwa zvekuti dai ndainge ndakazviisa mupfungwa kunoku kuUK ndikadai ndisina kumbogara ndakauya. Apa nemakore manje andaspenda ndiri kunoku, zvava kunyadzisa futi kuti ndige ndichidzokera kuZimbabwe. Chimwe zvekare chinondirwadza ndechekuti mukadzi akabva akasika akaita tumadevelopments twake kumusha kwavo. Ndo zvimwe zvinhu zvinotondirwadza kuti kungosiya mukadzi, ende mukadzi akatogadzira future yake, hapana paanozombofa akazonditsvaka. Saka zvinorwadza kani kuzoona mukadzi wako wawaimboshainira after marambana, then ubva wachizomuona achirarama chimwe chilifestyle chitori bho, ende anenge achitorarama upenyu hunotodakadza. Saka ndakazongoita decision yekuti kunyange zvikanzi ndakapusa hangu, but iye ongoita zvaanoita, ino ndongoita yandinenge ndichiita. Ndakasvika pakuudza mudzimai kuti madam, kana kuri kunzi mukazoitawo musikanzwa kunzoku, just make sure kuti you condomize. Ko ndingagoita sei? It's obvious. Kana mudzimai ava kukuudza kuti newe shamwari, ndava kuda kuti tinge tichingorera vana vedu tiri pamwe chete, saka tichangogara zvedu, but ziva kuti kungogara kwevanhu vakazvara vana, and hatidi kuti vana vedu vange vachizokura vachitambudzika, being raised by single parents. Handiti iwewe unogona kugara neni ndikabva ndati hongu, akanditi but unofanira kuti unge uchiziva kuti life yatosiyana nelife yatainge tichirarama tiri kuZimbabwe. Handiti maifa daya muchienda kunana Dubai. So kana ndikada kuenda kuDubai nemafriends angu, handidi kuzonzwa muchizondinetsa, handidi kuti tinge tichizotukana, because pen haidhuri. Ndinotenga pen, then we sign my divorce papers. Ndo zvandakaudzwa namadam, and she had called me for a meeting. Ndaitofungidzira kuti pakange paine zvine musoro zvaainge achida kundiudza, kwava kutondiudza tsvina idzodzo dzekuti pen haidhuri. If you think kuti ndine basa newe Sterek, just dare me, I can divorce you in the blink of an eye. Paakataura mashoko iwawo, ndakabva ndatoziva kuti marriage yainge yatopera. Saka kugara ndigere zvangu zvakanaka nemudzimai wangu, kushanda ndinoshanda, hakuna anotozviziva kuti ndo zvavapo, but ndo zviripo. Kune avo vachazouya kunoku kuUK, vazhinji munogona kuti imhepo, kunoku kuUK kune mhepo, but chandakazostada, I don't think kuti it is the spirit of anti-marriage. Culture yedu isusu semaZimbabwean in general, Mashona kana kuti Mandevele nemamwe matribes edu ekuZimbabwe, kurarama kwedu kwatainge tichita tichiri kuZimbabwe, taking myself into consideration nenyaya yandakuudzai, sevarume pane pamwe pataizonyanyisa kunyang'anya, kurova mukadzi kuenda kudoro, ozodzoka nguva dzaunenge uchinzwa kuda,
kuita zvaunenge uchinzwa kuda panguva iyoyo. Saka mukadzi anenge achingoshingirira because ndiwe wainge uri breadwinner muZimbabwe macho. Aigona kufunga kuti akada kukusiya kwavo kwacho kwaanenge akabva inenge iri nhamo yega yega. Anenge achitoziva kutoti ndava kuenda kunopa vabereki vangu mitoro nevana. Saka anozongosarudza kuti anga achingoshingirira aripo, zvirwere achingopiwa aripo ipapo because of poverty. Kana auya kunoko mukomana ashe, revenge yaunozoitwa inorwadza. Nerimwe zuva mukomana ashe ndakaita sekunge ndichauraya munhu, but ndakazongozvidzora zvangu ndikapinda mune imwe room ndikatanga kutongosvima misodzi. Mukadzi akabva pamba achindiudza kuti ainge achienda kunotenga chingwa. Guess what? Akazodzoka kuma 11 p.m. nanhasi handizivi kuti ainge aripi. Ndakamubvunza akati zvekunetswa handidi, ndokubva atoti zii zvake, and akangoti achingopinda mumba straight kunogeza. Nanhasi nyaya iyoyo inotondirwadza kuti sei mudzimai wangu zuva iroro akati paakabva kwaakabva akangosvika nekungogeza. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukoma John, it is going to be okay. Hanzi ndo zvatakada izvi, ngatingoshingirira tiri kunoku. KuZimbabwe kwacho kunyange ukati unoda kudzokera unongozonorohwa nenhamo futi warambwa nemukadzi. Hanzi ndakazviudza kuti she is the reason why I am here in the United Kingdom. Saka kunyange akaita zvaaita handina hangu zvandinokwanisa kuzviita inguva yake. But hazvisi dangerous here nhai mhuri yeZimbabwe? Munozvionawo sei? Is it not dangerous? Mune ramangwana hazvizokonzerese here kuti vanhu vange vachizopondana kubayana nemapanga? But ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Tell me what you think mu comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana Shimuri sei please post my story makaviko uchitupa changu. Handiziviwo kuti ndoita sei. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndakaisira murume wangu mupfuwira but zvakabva zvaita backfire. After I had started suspecting that my husband was cheating on me, I then decided to consult with a traditional healer. Ndaenda kung'anga, yakange isiri ng'anga yekutanga kundibatsira. Ndaingoti ndichingofamba mutown ndikaona panenge pachitengeswa mishonga, ndobva ndabvunza vanhu vanenge vachitengesa mishonga kuti havana munhu wavanoziva here anogona kundibatsira nemupfuwira. So ndakazopiwa namba dzevamwe koko vekuMbare. Koko ava vanoitawo zvekutengesa mishonga muMbare, but yakange imbori ng'anga before. Saka ndakaenda ndikanovaona ndokubva tachizotaurirana. Ndakavapa mari yavakange vachida, yavakati vainge vachida $400. Ndokubva ndavapa $400 yavo iya. Vakabva vandigadzirira mishonga. Vandigadzirira mishonga iyo yemupfuwira. Vainge vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka zvokubikira murume wangu, then ndobva ndachizomupa. Kana ndamupa mushonga iwoyo waizoita kuti ange achizondida asazombondihurira zvekare. So what I did mukomana shi ndakazogadzira sandwich. Handina kunge ndakaziva kuti ndichipedza kugadzira sandwich iyoyo pastor vainge vachazopinda mumba. Saka ndakabva ndaenda kunogeza. My husband, he was busy, he was outside. Saka pakangopindawo mumba ngachiona sandwich yandainge ndichangobva mukugadzira, atodirira vamufundisi juice nesandwich iya, ndokubva atovagadzikira pasi vakatotanga kutodya vachitaura zvavo nyaya. Ndakazongonzwa mavoices when I was in the bathroom. Then ndikabva ndabuda mubathroom ndikapfeka. Pandakapinda mulounge ndikabva ndaona mashura iwawo vamufundisi vainge vakatobata sandwich zvavo, vakange vari busy vachidya. Takangoti tatarisana mumaziso, vakasmaila, vakazotoita zvekutovhunduka. Ndokubva vati ngatinamatei. Vakabva vanamata mushure mekunge vapedza kunamata, ndokubva vabuda. But pavainge vachinamata ipapo, pandakavhura maziso angu ndakaona vamufundisi vainge vakanditarisa bhodhi yangu zvisingatsanangurike pano pasiri pachakafukidza.
Saka vamufundisi vakati vabuda kudaro, ndakabva ndafonera gogo vaya ndikati, gogo, ndozvaitika kunoko. Vakabva vandipa mushonga, umwe mushonga uyo wandiinawo. Zvino dambudziko riripo mukomana Shi nderekuti mushonga wacho wavakandipa vakati ndinofanira kuti ndige ndichizovarutsisa vamufundisi ava kuti vange vachinzi vazorutsa chaizvo, vanofanira kuti vange vachizorutsa murume wangu aripo, nekuda kwekuti ndakavadyisa murume wangu aripo. Ndoshaya kuziva kuti ndodii, because hanzi utori mushonga kutoti vakadya chavanenge vadya kana ndikaisa mushonga iwoyo mumuriwo wandinenge ndavabikira, musadza, mutii, vanobva vatotanga kutorutsa vasati vapedza kudya. Zvino ndiri kutya kuita zvinhu zvakadai. Handizivi kana muchikwanisa kundibatsirawo vedare, ndibetsereiwo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndipewo mazano kuti ndoita sei. Munhu waMwari apa anoti kana tiri kuchechi ane rimwe ziso sora anongokanda kwandiri. Vanoti kana vakanditarisa kudaro vanoita sekunge vachasvika pakubatwa nevamwe vana vesangano, kuita sekunge vachabvunzwa kuti nhai vamufundisi, kwakanaka here kuzongoramba makati dei kutarisa munhu kudaro. Saka kana kuchechi kwacho ndava kutozeza kuenda kuchechi nekuda kwenyaya iyoyo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoroma hazvo vedu we, mupfuwira gone wrong. Hanzi mupfuwira gone wrong. Let us try to speak with our dear sister mu comment section. Hanzi vari kufanira kuti vange vachivarutsisa, but vanotya kuti vakaita zvinhu zvakadaro maybe vamufundisi vanobva vaziva kuti pane zvandainge ndakaitwa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Takaurayawo sabhuku kuvillage uko kwatakakurira. Takazotama zvedu, but haisiriyo nyaya yakatitamisa. Vabereki vangu mukomana Shi kusvika pari nhasi havatozivi kuti dambudziko rakapinda mumhuri riri kukonzeresa kuti vanasisi vangu kana vakaroorwa vange vachibva kuvarume rakatangira papi. Ndiri murume, ndine makore 25 years ekuberekwa. I'm the last born in the family. My sisters vamwe vari kuna Botswana, South Africa nevamwe sisi vari kuNamibia vandaitaura navo a couple days ago vachiti but ndafunga kuti ndike ndichidzoka kumba because zvemarriage zvaramba. Vainge vakaroorwa nemurume weko kuNamibia. Saka chiri kukonzeresa kuti masisters angu ose awa vasada kuramba vakagara pavarume chinhu chimwe chete, mweya wengozi mukomana Shi. Vasisi vangu vekuNamibia vanondirwadza because vanga vakatogara zvakanaka vakaroorwa nemurume wavo wekuNamibia ikoko. Pavakomana avo vandakaita misikanzwa navo takange tiri 5, ini ndiri wechi5. Saka vamwe vangu 4 upenyu hwavo kana kuri kunzi tikamiswa apa ini ndinganzi ndiri kutorarama upenyu hunenge huri nani, but ndiri kurarama ndiri mumatambudziko. Pau5 hwedu 2 vakazotanga kupenga, then pane umwe ari mujeri, umwe wacho ari kuSouth Africa. Saka nyaya iripo ndeyekudai so. Tainge tiri vana vakange vaine musikanzwa. Dzimwe nguva taikwanisa kutotinha kana mombe, toita sekunge tinenge tarivara zvedu tosiya mombe dzichipinda kana mumunda memunhu dzichidya mumunda wemunhu watinenge tichiti anenge aine hutsinye. Saka toda kuti munda wake unge uchidyiwa nemombe dzatinenge tichitinha. Taitosarudza kutoti tinge tichizotorohwa kana kunyepera vabereki vedu kuti tanga tabatwa nehope. Vabereki vedu vobva vachizoripisiwa nemuridzi wacho wemunda. Saka taiva nemusikanzwa wakanyanyisa. Baba vangu vakatombonditsura kuti usapota uchiita zvinhu zvakadaro, because dzimwe nguva ndaikwanisa kuruka gavi. Ndaruka gavi kudaro, then usiku zvaya takarara ndaimuka, because pamba pedu takange tisina dzimba dzakawanda. Apa baba vangu vaichengeta zvekare nevazukuru vavo vana vemadzitete, vamwe vainge vakangoendawo nenyika. Saka taingorara mune imwe room yainge yakakura. Saka ndaiti ndikamuka usiku zvaya ndinenge ndakasunga gavi iroro netambo yakareba
ndobva ndaenda ndobva ndanoisa mumachira munenge makarara kana hanzvadzi dzangu kana kuti vamwe vazukuru. Tambo iyoyo inenge yakareba. Ndakarara kudaro ndobva ndatanga kudhonza zvishoma nezvishoma. Ndaikwanisa kuisa gavhi iroro nechemuhuro mako umo zvekuti inotanga kufamba nepachipfuva chako. Paunozomuka unokwanisa kufungidzira kuti uri kutofambwa nenyoka, izvo rinenge riri gavhi. Saka vaizomuka vachizochema vazukuru ivavo sekunge vachabatwa nebuka. Baba vangu pavakazviziva vakanditsura vakati usapota uchiita zvinhu zvakadaro. But misikanzwa yandakange ndiinayo yakange iri very serious. Ndaitoita sekunge munhu anopota achigarwa nedhimoni because ndainge ndisingateereri. Saka ipapo ndo patakabva tachizosarudza kuti tainge tichida kumbofinhura Sabhuku. Zvekuti prank takange tisingazvizivi, taingoda kungovafinhura because Sabhuku ava vainge vakabva mukutirovesa nevabereki vedu. Vakangotigadzirira nyaya vakati vana venyu ndavaona vanga vachiba munda mangu. Tikati hapana kana chakamboipa. Sabhuku ivavo vainge vakabva mukufirwa nomwe munin'ina wavo wavainge vakambochengeta pamba pavo akarwara zvakaipisisa kwenguva yakareba. Mukomanashe takasvika pakunoba hembe dzemunin'ina wavo ainge ari mupostori, tikaba magemenzi ake. Takazovataimira Sabhuku ava wakange huri usiku vachibva kudoro. Saka tainge tichifamba tiri kumashure kwavo. Apa tainge tiine hembe dzemufidziya dzatainge takaba. Ndokubva tachizoti umwe mukomana ainge akareba kuenzana nemunin'ina waSabhuku ange achidzipfeka. Saka akabva adarika Sabhuku achifambisa. Sabhuku mukudhakwa kwavo vakabva vatotanga kutodanidzira zita remunin'ina wavo vachifungidzira kuti ainge ari munin'ina wavo. Takatovanzwa vachiti ticha ndiwe here, mira ipapo. Saka akabva amhanya ticha uya ndobva apinda musango. Akaenda pachinzvimbo apo patakange takaviga magemenzi ndobva apfeka gemenzi. Saka Sabhuku pavakazoona ticha achinja hembe wavaifungidzira kuti akange ari ticha apfeka gemenzi, vakafungidzira kuti vainge vachitoona chipoko chemunin'ina wavo. Vakabva vatanga kumhanya vachitiza. Zvino vakati vachimhanya kudaro vakabva vanodonhera mugoronga umo makange muine chitsiga. Ndobva vanobayiwa pachipfuva nechitsiga ichocho chemuti. Izvi zvaitika mukomanashi takaona kuti pakange pasingamiriki. Patakavaona vava kugwina ndokubva tatotiza. Hembe dziya dzaticha takazongonodzirasawo musango, but takanozonzirasa the next day kuri kugomo. Dzakatoita the whole night dziri mumba mevabereki vangu, havana kana chavakamboziva. Saka mabhinya ainge akauraya Sabhuku akatsvakwa, asi mabhinya iwawo haana kuwanikwa. Sabhuku ivavo mukomanashi vakazotanga kumuka. Vaitoya kuhope, ndaitovaona kuhope kwangu. Vaiuya votaura zvavanenge vataura, asi makuseni ndaimuka ndakanganwa. Kana dzimwe shamwari dzangu ndaidzibvunza, vaindiudza zvekare kuti naivo vainge vachiona Sabhuku kuhope kwavo, but Sabhuku vaiti kana vakataura zvavanenge vataura vobva vatokanganwa. Fast forward, vabereki vangu vakabva vachizowanawo mimwe mikana kune imwewo nzvimbo kwavakazopiwa land. Ndo patakabva tachizotama tichibva kuvillage ikoko kwana Sabhuku uyo watakaurayisa ndokuzotanga kugara somewhere else. Maproblems mudzinza ndo paakatangira ipapo. Baba vangu vaitomboita sekunge vakange vaine shavi reuvhimi. Vaingoti kana vakabuda zvinhu kana zvakaoma so vaingobuda. Nerimwe zuva baba vangu vakabuda vainge vaine mari shoma like zvekuma $5. Vainge vachida kunotenga grocery. Vakazodzoka mukoma vainge vatohaya motikari. Vachizotirondedzera zvakaitika ipapo vanoti vakapinda mune imwe shop. Saka vapinda mushopu yekutanga vakabva vadzoserwa change yakawandisa. Vachiziva situation yavainge vasiya kumba vakaregedza kudzosera mari iyoyo, ndobva vanopinda mune imwe shop vakatenga grocery. Saka vakabva vachizoti vava kubuda, then ndipo apo guard hanzi paakatarisa receipt akabva ati paitika mistake, tariraone kuti une zvimwe zvinhu zvawasiya mushopu. Pazvinhu zvako zvandatarisa pane zvinhu zvisipo pareceipt. Saka vachinonotarisa receipt vakabva vaona kuti
zvinhu zvakawanda zvainge zvarohwa double. Saka baba vangu vakabva vaenda vakabva vanotora zvimwe zvakaita sehupfu, mafuta, zvakangosiyana-siyana zvainge zvarohwa natool operator double. Saka ipapo vanoti vakatobatikana vachitofungidzira kuti vainge vatoshandisa mari imwe yavainge vasina kutarisira kushandisa, asi vakazoti vava mumotikari mushure mekunge vahaya motikari because zvinhu zvavainge vainazvo zvainge zvakawandisa. Vakaona kuti kombi yakange isina kukodzera kuti vange vachizoya kumba nekombi. Vakagara mumotikari vanoti vakatanga kutika zvinhu zvezvo, vakabva vaona kuti mari yavainge vainayo yavainge vadzoserwa mune imwe shopu yainge ichingori yakakwana, chenji yavo yainge yakakwana. Ndopa vakabva vaziva kuti receipt rakabuda riine mistake yekuti zvinhu zvainge zvakarohwa double. Vakabva vapiwa zvimwe zvinhu on top of zvinhu zvavainge vatenga. Grosari iroro rakatora nguva kuti ringe richizonzi rainge rapera. Baba vangu vakange vari munhu ainge aine good luck, but after taura yasabhuku nemistake, baba vangu mukomanashi vakatanga kuita mamwe mazi bad luck, upenyu ukabva waoma, because patakabva kuvillage ikoko tichizoenda uko kwatava kugara pari zvino, baba vangu vaitofungidzira kuti vainge vachazoita a big farmer, vachida kuita zvefarming, asi zvakaramba. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mutori nemweya wengozi, dai magona mukagara pasi nevabereki venyu movaudza kuti ndo zvakaitika, vanogona kukubatsirai. Pakaipa. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Please post my story makavikawo chitupa changu. Haasi munhu wonse anonzi apfuma anongopfuma out of nowhere. Izviwo ndo zvakaitika mugore ra1999, kupfuma kwatakaita ini nemurume wangu through vatezvara vangu vakange vari secretary weimwe church itori nemukurumbira. Saka panguva yacho iyoyo kwakange kuchiitwa fundraising. Mari idzodzo dzainge dzichigara dziri mumaoko avatezvara vangu. Saka murume wangu akazoconvinza baba vake kuti vange vachimupa mari. Ndakanganwa zvangu kuti yainge iri mari nekuti zvinhu zvakaitika kudhara, but ndo patakapfumira ipapo. Mari yakati yapinda mumaoko edu, takaenda kuSouth Africa tikanotenga makombi. Patakabura makombi edu, handidi hangu kutaura kuti makombi edu ainge achipirata which side, but aitozivikanwa kuti kune makombi maSouth African made. Vanhu zvavaitoita vemumageto vaitomirira makombi edu, kana akaiona ichidarika aitosarudza kuignore mamwe makombi because makombi edu ainge akanaka. Takashandisa mari yechechi, mufunge zvenyu mukomanashi. Mari iyoyo takati yaspiniwa because murume wangu aita futi zveforex dealing, ndokubva achizodzosera mari kuna baba vake, mari ikadzoserwa kuchechi. Saka vanhu vazhinji munozongoti vakapfuma vakawanirwa nyasha naMwari, but zvimwe zvacho zvinenge zvichitoda kutoshandisa pfungwa nemusoro, because ukasashandisa mukana unongofa uri wenhamo. Ingawani vakuru vacho varidzi vemachechi vanotoita kanawo corruption dzakatodarika imimi munenge muchitongotambudzika, but nekuti unenge uchiti I am an honest person, unosvika pakufa uri murombo wekupedzisira. Ukatowana mukana pekuti unogona kutowana start, ina hangu encourage kuti uyo anenge awana start in life ongoita zvinoita kuti kasike wawana mari. Kana ukawana mari, zvinotevera zvinozotevera. Takati tamhanya nawo makombi mukoma kumabhazi awa. Taiva tiine bhazi redu raienda kumusha kwaMutoku. Apa bhazi iro rainge rakanyorwa zita rangu. Chakava chidadiso kuhama dzangu, hama neshamwari zvose, kuti akatengerwa bhazi nemurume wake. Saka ita mari, kana waita mari nekukasika, then you get out of the game. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Mukazoposta muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu naimi zvazvakangooma hazvo veduwe. Hanzi takaita mari yakawandisa panguva iyoyo yavaita zvemakombi. Hanzi tikasvika pakutenga mabhazi, but hanzi mari iyoyo yakabva kuchechi, vakazosipina mari kuforex ndokubva vachizodzosera mari kuchechi. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndoma messages awo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.